mayuthi, ngatisagarirai maoko. Maoko edu ngatisagarira maoko. Nguva iri kuenda. Usamirira kuti baba vachanditsvakira basa, mama vachanditsvakira basa. Iwewe pachako ukasasumuka neupenyu hwako kuti ndakushanda, ndakuda kudai kushandisa maoko angu, hapana achauya achikusumudza. Hapana. Because decision ndeyako iwewe. Sarudzo ndeyako iwewe. Ndiwo unoziva zvaudaita neupenyu hwako. Hapana umwe munhu achauya achakuudza kuti ndoda kuti udai, mari iyi ita so. Ita kuti maoko ako awa ashande. Mubereki wako iwewe chaanokwanisa kukubikira sadza nekudya nekukupa jira kuti ufuke manheru chete, atopedza. Zvekuti wazowana mari yakadii, ipapo apedza, iwewe ndiwe wakutofanira kuti uite something chokuita kuti mubereki wako iwewe umupewo something. Ushande iwewe. Because pake akapedza mubereki, ndiwe wakufanira kumuchengeta. Wosvika riini uchingoti zvinhu zvakaoma? Wakangogara. Riini? Sumuka ushande. Tsvaka zvekuita munhu wechidiki hazviperi. Hausi munhu mukuru wekuti hauchagoni kushanda, nyama dzakurwadza, wakura. Uchiri mwana, shanda. Ukaenda kune dzimwe nyika uko, uchiona so 18 years, 17, 18 years, vari kushanda vafana. Vari kushanda. Ipapa kutopinda mupfungwa dzako chaimo chaimo, kuti tipinde mupfungwa dzako kuona kuti uri kufungei chako chaiko. Hapana kana chauri kufunga chine musoro. Kana chauri kufunga. Kutovhunzwa kuti uda kuzoita chii muupenyu, unotovhundukira kuti mati kuvhunduka. Kuratidza kuti hapana kana kwakuti tigere zvedu, tigere kungoti tigere chete mumba. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakadii, haumana zvinhu zvakaoma, vanhu hasi kugadzirisa nyika. Iwewe pachako unofanira kugadzirisa nyika. Unoda kusvika riini uchingochengetwa nemubereki? Riini? Mukada kuzvitarisisa upenyu hwedu hwavatakurarama mazuva anoka, hausisina kukura sehwevanhu vakudhara. Hausisina kukura. Ukatosvika 60 warwisa. Hino wosvika riini? Usina kana apa kuzotoda nekuda kuita zvinhu zvine shit. Ndoda kuzorora, ndazowana ndozodii, ndoda vana. Unovapei vana vacho usingadi kushanda? Kuzvarira vana nhamo, kuda kutambudza vana chete. Ngatidzidzei kushanda, kushandisa maoko edu. Mwari ari kudenga anobatsira munhu anozvibatsira. Ndiwo ega ndinawo, mashoma inani handinawo mairi. Handa kuti tingoonesanawo pachedu, isu vechidiki. Subscribe naYouTube channel bensondzingai@gmail.com. Please subscribe bensondzingai@gmail.com.
Thank you.